Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZIMSEC and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which include volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Kazuai ruzhinji woye nasira rimwe zuva. Tadzoka munzvimbo ino yebhora. Juru growth point uko kune nhau inotyisa, nhau inokatyamadza. Zvimwe zvinoitika muupenyu unototi hazviko kusvika zvasvika kwako. Nhau yatinayoka ndeyababa vaane makore akawandisa vashayika, asi vari kudzoka vachiita bonde nemudzimai wavo. Zvakaoma. Regai tikupei nhau yacho muzvinzwire mega kuti zviri kumbofamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese muri eZimbabwe musakangana kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Ndakazina kuda munhu wambuya wangu, ndinenge ndada mari kachena. Zvinogondipeiya mangwana, zvinogonditambudza vamangwana. Muri yeZimbabwe tiri mumusha nekwabumira nechiitiko chinosuvisa chakaitika mumazuva adarika. Mumusha mune hanzvadzi yangu, nguva tinovati tete, munhu akura kumakore anosvika zvekuma 77 years. Saka chiitiko chakaitika ndechekuti Gogo vakaramba vari munhu wokunangwa mumusha huroyi, vachitaura kuti ndiri kungonangwa huroyi. Rimwe neramazuva tasvika pamusha papaine pungwe yevapostori vokwamugodhi, ndokunongedzwa nevaprofita vanosvika vashanu. Vakanzi ambuya tinoda kuti mutaure zvinhu zvamakaita pamusha pano. Gogo akati ndinoremerwa, musha wavaridza handigone kutaura, asi dai zviri zvangu. Zvikanzi taurai zvenyu, akati handina chandinokwanisa kuti nditsanangure. Saka kuseni kwacho ndo patakazotorana nehanzvadzi, tikagara pasaidi, tikatorana nemuzukuru handinaye Gono,
nemuzukuru akanga abva kunze kwenyika kuAmerica. Ndokubva vati antu adzindoda kuti ndikutaurire chokwadi. Takanga tinawo muapostora futi vatakanga tinavo, ivo vanga vakasimuka vakatsanangura vakati murume wangu asati afa, rimwe zuva ndichibuda mumba ndakaona machira angu andinoshandisa kuenda kumwedzi ari mune rimwe basket. Ndakudubura basket ritainzi tisarivhura, saka ndakavhura basket ndikaona mine machira maviri. Pandakavabvunza ndakazovabvunza ndatombodonhera pasi zvandakaona imomo zvakanga zvisingaite. Saka ivo vakabva kubasa vachimhanya nemota vaziva kuti pane zvaitika, zvinhu zvavo zvabatwa. Ndokubva vapinda mumba vakasvondimutsa. Hanzi vandimutsa kudaro ndopavakazoti vandiruwa negona. Ndopavakati mudzimai zvawaita izvi usazozviita zvakare. Saka mudzimai nemurandarume vakazikurukurirana vakati aiwa zvawaita mudzimai izvi hazviitwe. Saka ropa ramazuva ekumwedzi kwatete vakataura kuti rakanga richishandiswa nemurandarume wavo kusvikirana pamazuva aazorwara. Saka pamazuva avarwara vabumira vakadaidza mwana wavo mukomana anonzi Peter, zvikanzi Peter, ndinokudaidza mwana wangu, ndine zvinhu zvandoda kuti kundikusire senhaka. Saka tete vachitaura vanoti ndakaona nemaziso angu zvidhoma zvinokwana kuita 2 zvichitambiswa mwanakomana wangu anonzi Peter. Saka Peter akagashira zuva iroro zvinhu izvi zvaigara mubhasiketi ndora akapohwa, asi haana kwaakaenda nazvo, akaita accident. Tikazotora bhasiketi iroro kwaakaitira accident, vanoti ivo vakabva varipisa, asi abumira havana kuzoenda mberi nekurarama, vakabva vafa. Saka vabumira vafa. Uyo kuita tsaona wacho akafa. Hatimuone kubva paakabva muchipatara, hatina kuzoonana naye kusvika nanhasi. Saka chiripo ndechekuti zuva ranhasi tete vachitsanangura vanoti handichada, ndaneta, murume wangu anopinda mumba mandinorara inini achimuka sechipoko achiuya achirara neni. Saka nemakore angu hazvichakodzera kuti ndirambe ndichirara nemurume andaisirara naye ari mupenyu. Ndakabvunza tete zvinoitika here nje, zvikanzi ndo zviri kutoitika izvozvo. Saka handirevi nhema, ndinopupura muzukuru wangu andagara naye makore aripo Gono, nemuzukuru Precious nevamwe vatende vakanga varipo. Saka vataura saizvozvo vakati regai ndipedzise, kana achinge apinda anongoita zvaaisiita ari muupenyu. Tikati anoitei, zvikanzi marariro ataisiita nekukurukura kwatinoita. Vanobuda nguva zvikanzi anozobuda kusenyi, ndonguva yaanobuda. Tikati chinhu chakadai chinotyisa. Ndokubva vati ndodawo kuti musha wangu ugadzirwe. Hakuna vaprofita vari kunyatsoti dyo. Saka ndaona kuti ungano dzese dzevatendi vari kuuya pamusha pano vachiti tinoprofita, hakuna munhu ari kugona kutibatsira panyaya dzinorema dziri kuitika pamusha wangu. Saka chiripo ndechekuti ini ndataura chokwadi chezviri mumusha nezviri kuitika iye zvino, chinhu chikuru chinodarika mishonga yaishandiswa nababa, kumukirwa nemufi achiuya kwandiri. Ko munowirirana here? Zvikanzi hatina patisiri kuwirirana. Pavanouya naimbotya pakutanga, asi zvino taakutongozva kuti baba vanouya. Saka takazokurukura vakati kana kuine vanobatsira vechokwadi vanogona kubatsira, vanofanira kuti vauye. Saka ndakanga ndine audio tape, ndokubva ndaisa mufailo mangu ndatumira vasikana vese vari kunze kwenyika. Vasikana ndavatumira vakaisa mugurupu ikakurukurwa. Sekuru, chinhu chatanzwa paaudio ichi ichokwadi. Ndikati ndo izwi ramai venyu ramuri kunzwa iroro vachitaura nhoroondo yezvinhu. Panga painani? Ndikati panga paina Gono, panga paina Bumira hanzvadzi yenyu, panga paina Precious wokuEngland, wokuAmerica, nevamwe vatendi vashoma vanga varipo tichikurukura nyaya iyoyo. Zvikanzi saka sekuru peitwa sei? Ndikati imi semhuri ndiri kukudai ini sasekuru tigadzirise nyaya iri mumusha mehanzvadzi yangu, nekuti ari kuti ada kubatsirwa kuti zvinhu zvichene zvisazomukira vana, nekuti vari kuti ivo kushandiswa kwakaita ropa ravo munguva kunozomukira vana vevana
nevana vavabereka. Saka vada kuti vasiye vagadzirisa musha uchene nekuti ndivo amai vairarama nababa vari kumuka. Saka vazukuru vese vakati sekuru tatenda gurupu ratatavhura iri tatarivhurira nyaya idzi. Saka tinotenda nemashoko enyu. Saka sekuru taako kubudisai mugurupu tombosara semhuri yekwabumira tichikurukura. Zuva iri ndakapesa kutaura nevazukuru ava mugurupu. Ndakazoti ndipinde ndikaona ndatoblokwa handichisimo. Ndapedza so ndopandakatanga kuchifonera one by one. Makazorongei? Mumwe musikana Mabel akati sekuru siyanai nenyaya idzodzo. Amai hatidi kuti vafe nestress. Ndikati vachafa nekuda kwezvinhu zvamuri kuti vachengete muhana vachibuditsira isusu hama dzavo. Iwe hausi hama yamai wako, ini ndina hama yamai wako. Amai wako vakuda ruponeso runobva kwandiri ini nehanzvadzi yavo. Hakuna imwe hanzvadzi inovimba nehanzvadzi yangu iri kumukirwa nechipoko seni. Ndiri kunyepa gono. Ndini munhu avanotarisa zvokuti uyu gono uyu ari mupenyu ane bhasikoro nyowani raakatengerwa. Anga akarinzi mhanya chandinoda mhanya kuna hanzvadzi yangu. Aisa shuga pakeria. Oisa mukaka wake pakeria. Sekuru ndauya hanzi mhanya ikumba hazvina kumira mushe. Dzimwe nguva ndaisvika vachirwara. Hanzvadzi dambudziko ramira sei? Ndikandiri kufonera vana vako asi havana chavari kubuditsa chinoita kuti zviende mberi. Mebva ari kunditaurira kuti hanzvadzi yake akaifonera kuti ibve pamba ipapo isiyane naamai agare kwake kwaakavaka. Saka mheno kuti poitwa sei? Muchembere vakachema vakati zvino ndinobatsirwa sei? Dambudziko ndinoriziva nemaitiro araita. Nezvinhu zvakapiwa mwanakomana Peter ndakazviona nemaziso angu nezvaishandiswa mumusha. Zvizhinji ndakatanga kuzviziva mbichana kusvikira nababa wafe ndakuziva zvizhinji kusanganisa rufu rwababa rwaakuuya vari vapenyu. Saka takazifonera futi Mabel kekupedzisira ndikati Mabel ndinokuda kuti uye kuno tikurukure nyaya yemusha wenyu ukabumira amai venyu vachiri vapenyu. Amen. Nguva yaamai venyu yaendedzana namakore avo aendedzana. Mabel haana kunditeerera. Saka ndakazoya kuno ndikasvikira paina ana mai Zimondi. Paimbwa vapostora vakasvikirwa nemweya mutsvene vari mumba. Ndakagara pasi munguva yakanzi yemweya. Ndikateerera kuti vapostora dzimwe nguva sezvo vakasvikirwa nemweya vane basa ravachaita. Ana mai Zimondi vakataura nemadimikira. Vapedza vakati vapostora tapedza isi taakuenda. Ndakasimuka ndikati vapostora ndine shungu nemi. Muri kuuya muchinongedza hanzvadzi yangu kuti muroyi. Asi hamusi kubatanidza zvinhu zvinoita kuti apone. Saka chinditsanangurirai zvizere kuti todii ndimi muri muno. Ndakagara pasi. Ana mai Zimondi vakasimuka vakati chokwadi tine zvinhu zvatiri kuona. Asi zvinoda vari kumusoro vaprofita vekumusoro kwedu. Tikati imi mune mweya waMwari mamuchitsanangura zvamamuchitsanangura pamusoro pamuchembere. Ndizvo here? Zvikanzi ndizvo. Ndikati chibatsirai dambudziko iri ripere. Ndopandakazoti muchembere simukai. Muchembere ndobva wasimuka ndikati vapostora muripo. Muchembere vachataura sematauriro avakandiita. Muchembere vakasimuka muzukuru akanga ari pogono. Vakataura sepakutanga nhoroondo yacho nemashandisirwo eropa ravo arakanga richiitwa richigezwa nemurume wavo. Kusvikira bhasiketi rakanga rine makona nebhasiketi raibuda nyoka. Ndizvo nyoka yairutsa mari. Zvese vakatsanangura vakati ndo zvinhu zvandakaona nemasangu. Zuva iro ndakanyandira ndaida kuona kuti anobuda achinoitei usiku asina kupfeka. Ndakaona ari mumba nyoka ichirutsa mari. Vapostora vakabvunzwa kuti mari yanga yakawanda sei? Zvikanzi mari yanga yakawandisa. Ndikati aiwa hanzvadzi tsanangura toda kuti vabetsere ava vabetsere kana vachinamata kuti mweya uyu udzikamiswe vonamata. Saka nhoroondo yepakutanga hanzvadzi yangu yakataura zvese sekutsanangura kwayakanga yaita pekutanga nekurara kunoita chipoko mumba. Saka vapostora havana kuchinhu chavakazoita. Vakadakara kuoneka vakaenda. Ndikasara nehanzvadzi yangu ndikasara nemuzukuru wangu gono. Kusvikirana ndopatatauya nemukomana aida kuti ashande pamba. Saka mukomana uyu ndo pavakamuti
iwe mukomana basa riripo uchanga uchifudza mombe akatoudzwa zvimwe zvekuita nemuzukuru wedu Gono ndo pavakamuti Libra muzukuru baba vepano vanobva kumakuva vanopinda mumba umu usazvitarisa usatya usadii iwe chaoinga ibasa mwana akatanga kudedera kutya ndakagara naye akandikwenya akati baba ndosara here ndikati sara tine zvataida kuti tinzwisise aone azotiudza saka mangwana acho kuseni mwana akafuma 4 o'clock achisvika kumba achidedera mwana akasvika achibvunda koinda kutota hembe zvikanzi baba idikita ndaya ndichimhanya zvandaona usiku hazvikodzere kuti zvinoonekwa nemunhu kumbamarara muchikurukuru asi munhu apinda munhu wemurume ndorangovhurika munhu akapinda akakurukura nemudzimai wake nai mwanangu zvikanzi chokwadi ndopakauya namai vacho vobvunza zvikanzi chokwadi ndozvandaona ana mama hazvina kumira mushe kwandabva saka uchada basa zvikanzi ndakuenda hangu kumusha kwamarekera ndokwandakuenda saka mwana neshungu mwana ataida akabva kwatiri akabva pasi akaenda mushure memazuva ndichinetsana nevazukuru ndaakumba kwangu kuploti semunhu ane purazi rake ndiri kuita zvinhu zvangu zvemairrigation ndakatanga usiku ndarara ndisati ndambokotsira ndakaona moto light pawindo ndobva radzima ndokubva zvadzoka futi ndakumba kwangu aisisiri kuno kubva ndaona moto light riya rakandiba mbva raita dzikirira nguva ndakarwa nedzikirira ndakaona ndatopa makuwa pamusha pehanzvadzi yangu ndopa ndakaona mukuwasha wangu akamira ndikati zvanenge bumira zvikanzi siyanai nemusha wangu ndo wamuda kuparadza wako wakamira iwe nemukadzi wako ini nemukadzi wangu saka hazvikodzere kuti musha wangu hazvikodzere kuti musha wangu uparare nemutoyo mbva wati nyangarakana pepu ndakatogara wani ndiri pamubhedha chiko chiri kuitika ndakadikitira nguva iyoyo kuti ndirare kudayo ndiri kuona futi nzvimbo yemakuwa murume uyo amira zvakare hakuna kuita 3 days ndokubva ndauya ndikati hanzvadzi ndaita dambudziko ndiri kunetseka kumba topaita sei hanzvadzi onai vana vari kurambira ndikati kana mubetsera auya toita sei zvinoita kuti atibetsere ndopatakabva tese tikaenda pane imwe stendi yavo iri apa pane gowa raamai vedu riri ipapo akati panoda kuti pazogadzirwa ndizvo saka imba iyoyo yakanga ine hembe dzisina kugoyiwa dzanga dzane makore mangani zviya dzanga dzirimo property yese yekufa kwakaita amai yanga yane more than 9 years mubhedha chii zvese zvakanga zvaorera imomo ko hanzvadzi sei property iri imo mumba umu zvikanzi ina handichaziva ko zvainziwa nezviyayo zvitakurwa zvikanzi kutoorera kwazvaita umu kana vana venyu vachida vane vachitora ndo pandakati hanzvadzi ndakuenda kumba asi honde iri kumba kwangu iri kubva pamusha penyu ngatibatsirane ndoda kuti ndirwire vana venyu nevazukuru venyu vekwabumira asi zivai kuti sikireti yamakandiudza iyi inogona kundikuwadzisa nekuti ndindamira ndichitsvaga vanokubatsirai saka honde yatarisana neni ndakaparadzana nehanzvadzi yangu ndasvika kumba ndarara mugumbezi nyoka handizoti yakapindawo sei kuseni ndikumuka gumbo rakazvimba ndiri kuenda kukicheni mwana paari kupinda mumba ari kuona zinyoka rakazara mugumbezi zvikanzi baba mhanyai muone marara nenyoka usiku hwese vana vakarwa nyoka vakainingura musoro ndikashaya kuziva kuti zvairevei gumbo rangu handina kuenda kun'anga kana kumaprofita ndakatsika mvura yaibhoila zvataimbonzwa zvimwe first aid paibuda zvinhu zvava zvakaita kunge hurwa zvaiyerera zvichita kurembuka nguva iyoyo ndakatanga kufamba ndobva tanyengetera mangwana acho kuseni mwana akazvirwa nesando mwana ane 8 years vachipwanya matombo ropa rikadzatika imba yese mwana akaputsikira pasi tikamusunga nejira pasina 1 week mumwe mwana wangu mukomana achibva rohwa nemota tamutara nguva yaitika zvese mukomana uyu chipoko ndinenge ndichimurota achiuya masaramusi ese akutanga kuitika pamba ko
chinhu chandiri kuona ichi ndo here chaakundidyira mhuri. Zviri kureva here kuti ndarumurirwa chakaipa mumba mangu nezvinhu zvandiri kuziva kuti musha uyu unoda kugadzirwa. Ndiri kutsvaga vabatsiri wokuti vabatsire, havana simba. Saka zvikuru kuti vazukuru vandimukira here pamusoro pechinhu ichi kuti amai vavo vabatsirwe nevana vachatera mashure. Saka mwana wangu takamuiga akafa, mwana wangu tamuiga nhasi uno musha hondo hauna kupera. Ndiri kuramba ndichirota chinhu ichocho, ndaenda kuvaprofita ndadii, asi hondo iri kuuya panyama yangu. Dzimwe nguva ndiri kuikunda, panyama yangu dzimwe nguva handisi kuikunda. Saka mazuva aperayo musi wa28 November ndabuda ndaenda kuHarare. Tine munhu akanga asenderwa 180 US naadzimai vangu. Saka ndaenda kunoona munhu uya ainyepa kuti ndiri lawyer kuti buditse mwana wedu mujeri. Ndakangofonerwa kanzi adzimai venyu atopunzika akuchisina. Ndakadzoka pamba ndikadikitira ndikaona vapostora vari mumba. Daiwo munhu akuchisina. Vakatakurwa ndobva vaiswa kuchipatara. Vaiswa kuchipatara cheMurehwa hospital. Wanga uri musi weSaturday. Monday yacho mudzimai ndobva abengenuka, anga aoma mitezo, asagoni kutaura kana kuita sei. Zvichireva kuti kubva musi wa28 welast year kusvikirana nanhasi hakuna chaanokwanisa kuita. Haasi pamba, akatakurwa ari mumativi mana enyika. Saka ihondo dzandakatanga kusangana nadzo pakubuda kwemweya uri kubuda uchitaura pamudzimai. Pane mweya uri kutaura kuti ndini tete, kuti ndibatanidze kuti tete vari kutaurwa ndiani. Uri kuti ndini tete pano hapagarikike. Saka mudzimai ari kuti akaenda kumativi anenge ari raiti, akangodzoka pamba chete mhepo yatanga, haupagari pano. Mweya wakataura kuti murume uyu akashinga nekunamata, dai pasina murume uyu dai wakafa kudhara iwe. Saka kusvikirana adzimai vasudurudzwa kubva nehama dzavo nevapostora vakati angafe ngaagare kumativi mana. Saka kubva gore rakapera mudzimai wangu akabva pamusha ari kumativi mana. Inini ndaenda kwana Tezora kuti ndinozivisa. Ndakarohwa makumbo ese ndikadzoka ndisingagoni kufamba kana kudii. Ndobva ndaita 2 months ndafa. Ana Tezora vauya zvikanzi Mukwasha, chakarova uyu ndo charova iwe. Ndikati chii chiri kumboitika? Ndikati ana Tezora kwakauya shiri dzakabva nekumabvazuva. Shiri idzi dzakaya dziri mbiri asi dzava dzakatungamirirwa nemoto. Moto wakadzima, shiri dzakapinda nepahwindo. Adzimai vakati batidzai laiti, asi laiti rakadzimwa nekuti aishandisa rambe inkini candle. Saka pakadzima laiti iroro takabatidza foni. Ndipo pandakarova shiri imwe chete yanga yakakura, zviri zvimabheti zveblack. Ndichirova shiri nemombe mudanga ichibva yafa. Tichibuda panze kuseni takaona mombe ichipupa furu neropa zvese. Mombe ndo patakadaidzira ana sekuru tikati ndo zvaitika. Mombe shuwa yakadamburwa vakaitema nyama ikatengeswa. Pasina mazuva imwe mombe yakarohwa mudanga nechinhu chasina kuziva kuti yarohwa imbavha here kana kuti chii. Musoro wemombe takaona uri pane chimwe churu. Touya mutumbi payakaurayirwa wanga uri pane imwe nzvimbo. Mazondo anga akabatanidzwa, mazondo ekumberi ari pane chimwe churu, mazondo ekumashure ari pachuru chekumberi. Nyama yakazoonekwa after 3 days iri mumabhaketsi yatoora. Munhu iye kana ari munhu haana kutengesa, haana kudii, but zvanga zvakaseparetwa kuti musoro apo, makumbo apo, zvimwe apo. Saka danga rakasvika kuparara remombe. Ndo chimwe chechiitiko chine dambudziko kubva panyaya yatakakurukura nehanzvadzi yangu natete. Vana vakarambidza kuti musha ubatsirwe. Zvino chinhu ichi chiri kumukirawo neni mutorwa mumusha umu. Saka ndo dambudziko ratinaro mhuri yeZimbabwe. Pamukomana wemombe wacho akauya, aiti akaona munhu akaita sei? Anga ringori normal person here kana kuti? Mukomana wemombe hatina kupanzisa. Mukomana amakatsvaga kuti agare naGogo? Anga ari perfect. Munhu musvinyu zvoti izvini mukataura naye pafoni. Aiwa, ndinoreva kuti iye akambokutsanangura here kuti aona munhu akaita sei usiku? Akati iye dhoo rakangovhurwa
akaona munhu murume achipinda achiti nekutya ndakatogudugudza musoro chifume chekuseni hanzi handina kuzoona mabudiro asi ndakangonzwa kuti ndobherengende kuvhurwa saka hanzi laiti rakapinda pakutanga ndo rakapinda kakupedzesera saka hanzi pakapinda laiti iroro munhu yakubuda ndakabva ndagudugudza hanzi ndaitotya saka pakangobuda munhu iyeye ndakatoona kuti kunze kwakuchena ndio paakabva atizo achibuda. Rangu zita tinonzi Mnyaradzi. Dambudziko ratinaro kunzi mumusha medu sekuru ari kumuka achidzoka kwatiri pamusha kuna machembera saka tigadzisira dambudziko iroro. Imimi vana sofa hapana zvazviri kuafekta here? Saka sofa sataona chinhu chikuru chiafekta pamuro zvinhu zvakangomira samamira zvakaita izvozvo. Ndini Golden Townana tichitamba nomutambo wokuti dambudziko ripamumba pandiri apo ndikutochengetawo pamumba pasekuru ipapo ndina ambuya zvino ambuya iye zvinezvi kuuya waita havana kumbouya kwangouya vaoda kuonongorwa vachiona kuti chokwadi zvino saka apa tikutomirira kuona kuti dambudziko iro ringagadzirwe sei. Ndicho chirongwa chatakupai muri yeZimbabwe. Tongai tinzwe munotiwo kudii nezviitiko zvakadai. Dai uriwe waisorovha sei nhau yakadai so, uri mwana wagogo avo waizvifambisawo sei, uriwe gogo waizvifambisawo sei. Hongu tinoziva kuti tinodanana hedu asi kana mumwe afa pato nekuoma ipapo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.